ikati vabatsire chinhu chawo aizya still magona mapindira yo. So if you just tuning in, well, this is the Zim Dancehall Overdrive on Star FM, and in the studio I am with Mr. Attention of the hit song Andinyore, and of course Madedido. Right, let me start by Mr. Attention. King, what do you say? Big blessings. Kuno kuti nyasha mambo wangu munofare. Zukuoneka King, long time eh? Aiwa mwara utichengete. Now King, gatange gitara ndizve tune renyu ratamboridza vana apa here. Yes sir. Andinyore, otherwise known to some as Gaga 2 minutes. No masika no answer zikamwanze kunzi Gaga 2 minutes, but the tune is actually Andinyore. Yeah man. To be honest, to tell you the truth, tune inini zvangu ndakazvimirira personally. Tune riri kupisa ma streets, ma clubs everywhere. Ndo tune riri kupisa zvamanje manje. Imimi pamakaro achuniri, were you expecting response yakadai so kuti achuniri richapisa ma streets zvekudaro? Yeah, kwete kuti ndakageja response yoyo, but ndangotarisira kuti chive successful. Obvious. Chive nereturn. Obvious, munhu wese kana achiva chuniri akananga achitoti anenge achitoti machuniri rinofana kuti ringe richipisa. But mimi, were you expecting ndo mapisira achaita? Because zvamanje ndo tune of the moment. And the tune is zvemachokwadi chaizvo zvajaja chaizvo ndori kupisa mastits and more. Saka obvious munogona makatozoshamisa amandi kuti kutaura tana man urifuwa ndikupaisa oyo ndasasandu saka atiti obvious pamakaro tune maisambogaya kuti ndo zvaichaita tune iri, but zvamanje manje munhu sakutaura nezvetune iri andiona zvakazonoenda nepamwe pekuti takanyatsozoita ear to ear smile maizi. Yes sir, and pamakatozorwa remix yacho obvious munhu sakatodzola kupinda pachune iri because atozona kuti tune iri rakaita sei rakaipa. Yamana blessings man. Saka tiudzei nezvetune iri. After marova tune iri mune mamwe machune amakazorova here after marova Andinyore? Yeah. Tungoti about 11 mangoma after Andinyore. Ari masingo, iyi album iri ari masingo? Aiwa masingo mamwe ari pamaridhimu, then anongobuda ari masingo mangoma. Yeah man. Mangwana totokanda chimwe chinonzi Ruggy Road. Yeah man. Now King, tiudzei isusu kuti mimi tune iri nevideo ere Andinyore? Yeah, Andinyore isiri remix original yacho ine video, then remix yacho na video in a video foot. Yeah, so if you're listening, you can go on ripa YouTube and it. Yeah, by YouTube pa One Attention kingo search out One Attention pa YouTube. Makutono sangana ni zvinyowa nikusanganisira iyo riri gaga 2 minutes really. Lavari kutaura neka phrase kema 2 minutes. Yeah man. Tichiri papo King. Nekupisa kwaita ngoma iri. Magiga ari kubuda. Yeah, aiwa amashow aripo. Anditi? Mazano tuga tripa stage. Zotozoto kuti weekend kana hapana mune musingatowanike. Saka tikazoti anikambo kotsira joya ndi 450 ndoda kukanganwa namo ma vibes oksobida. Yeah man. Ndindi team. Yes sir, King Madedido. Mzee mguru boy. Murida say King. Good and good. Ndonakirwa ne-energy yenyu manje King. Kubva vanakatanga kuona muchipisa pa Godfather Timberman pavakando kuintroduce aye muchinopisa pa up until now energy. Yes. Energy yacho energy bomb. Tirare ku Harare mkuru. Yeah man. Mune zvinyowani tarowa takanokorobhera handiti ichiri nyowani iri. Takanokorobhera zinyowani zvaro rinenge tone 2 months 3 months yabuda. 2 months. Pane rimwe nyowani after 2 months watori rimwe chini nyowani. Hapana chunywana pane machuni manywana. Machuno saka musikomira kai King. Muri kurara era musitomborara. Give muri Harare. I know. Saka imimi manje King muri kuona kuti chuneresera muri kurova riri kuita hit. Hit after hit pese pamukurova pamapinda paya na Wizkid kusvika zvamanje chuneresera muri kurova riri kuita hit. What's the formula pakurova kwamuri kuita machuni? Mguru susu techingu imba izvi ndezvajaja munongoti mwari wachini mwamazoti akuzira kuna jaja ivi chatogona kungobika song yatiziva kuti iyi song ikunangisa hakuna song inobohwa ende tobvumidzwe kuimba zvinobohwa. Yeah, I know. Because pamachune enyu ese I remember
Ndakatombonzwa kana echikoro vachimba kascuba sikana echikoro magrade 1 nema2 vachitoimba tune number after number mudara vachirova zvazviri kana ndopanakazvaurira wabadairi kutaurwa nange muchechi nange kuchina nange kuvet nange ucrash kuhigh school nange ucrash ese wabada Yeah, man. now zvanambobvunza futi Mr. Attention. Yes, magig ari kubuda here since zvamatanga kupisa magig akamira sei magig ari kubuda here kunoko magigi atimapedza magigi ari kubuda totenda mwari nekuti fariro mablessings avari kutikandira kuti tirambe chiwana mashows atisi kufa nenzara. Yeah man. Now Mr. Attention, back to you. Tine mamwe machuni kana maprojects atiri kuexpecta kama tatopinda muna April pa Easter apa anything chamakatirongera pa Easter pa Yeah, big remango maripo. But so far chambodropa ari masingles ega kusvika was kana ari EP or album whatever. The body of work rinenge chizobuda that ringe rakanyatsorongeka maizi. That picture inyatso paint zvekuti vanhu vanoona kuti hazvisizve pressure kana chi but art. Yeah man. And then pama collab apa do we expect any collabos from you nevamwe mamessages atinoziva vari mudanzo? Patori nechifreshi chehappy birthday chatinenge tina wabada na Queen Khadija. Makatogara makadai so napamwe zvita queen so sitauri but sana mana atadza kumbochirova kai zvinosvikira chinonzi chi happy birthday big up to Rafty. Anyway you there. Yes sir. Tana man mfano tsvaga tune plus ndione birthday manje kayo andokona zvazvinoita dibede bwa iyi song ida takakuimbira imdara mpa to player weipula muchipula where's munhu everyday panzwarwa munhu easier. Okay, then Madedido, before we go kumberi aona kuti takamboita debate kuti zita rakabva kupi kuti Madedido nehamwe asana mbonzwa mutaura nezvazvo chimbotiudzewo nhasi kuti zita rekuti Madedido but Godfather ndakauza aina handisikuziziva ini but mamchimboti makaona interview ipi mazonaka ndakaona munhu handaunyazonzwisisa Madedido soketika pata Madedido indenzi planet ndikazvitumbisa chinzi planet saka pandaiimba ndaiti wedemde okay ndichitanga kuimba ndaiti wedemde ndopfeka beat kunge jaketi planet vandazomboenda kukadoma nemanonzi Shuma Fashions nandunge nalivo nawinza toenda kukadoma kunonzwa pingo mamaini uzazazo saka ndaenda kuimba kanchiti wedemde madede wedemde madede chitobveko kuze kuna Shuma tatuzaza mmoja kuti madedi ndura tositaracho saka madedi mundu masangobuda namadedido ana wabada kwabadido ana follow apa kabudhoni kangu kane 4 years kanonzi Madedido kumaraini because kanora machunenyu ese waiziya if mwana wese ndana Madedido ndinowafarira zvikuru ndi ngavaramba vachidaro next generation. Right, happy birthday chuni nyowani Tanaman chimbotoerawo chuni nyowani akumana mbopinda now ziri kuti ini nasi fully charged twanga ndinachekera nebattery ipepia penalipa imbotomba gasi nasi pupati tichakocha nyama pamwe nekudhala type shit happy birthday happy birthday to me for life. Now ziri kuti ini nasi fully charged twanga ndinachekera nebattery ipepia penalipa imbotomba gasi nasi pupati tichakocha nyama pamwe nekudhala type shit happy birthday happy birthday to me more life nenge ndichitota ufunge happy birthday nasi ndine captain fully all of it was always a caption happy birthday uda kuti mupinda umana pinda ipenyu ba Happy birthday nasi ndine captain fully all of it was always a caption TK nasi zurangoda tangisa msindo ndombovura daf prikwanda pandombotenda ja dawedzera 1 pamakore fresh and clean simistepina misintine grateful for life nezisizwa ndachiva remember ndabarwa nasimainiga sakaita kuti
happy birthday to you. More life than you need tomorrow. Happy birthday, my dog Shura. Happy birthday to me. Rusty C, lovers are ski. Happy birthday, Asami, Asami. I want them finging that food. Happy birthday, yippee. Vida kachimutika tepi. Tere tokura tashamulane kepi. Papa shati yamulane magizane kepi. Rusty C, Chirigo pizza kunge machisi kaki. Rusty C, Rusty Paparisi. More life, marijuana with it, Magorenga with it. We are even when you go to a petty. We are in some adults and never change. Happy birthday, happy. Happy birthday, happy birthday, happy. My daddy do. So, if I don't off the badu, you know what that I'm a babu. Officer, when I get my food as a do, sound to me, Murimba Scoopy, and in Agopida, and I come into my boot and in the symbolic Culusa. I get to the Batanamba. Yeah, Batanamba. Done. Madedido alongside on attention the conversation again. D9 Tanaman, Achanuman, I submit till again, I submit come again. That this shit, banga them to drop dog and chip on attack about them overrated dogs, them not do the monster. The pindi the passport, the capit, the spot check up post. Ancha me chalos, you know, see the thing. I got with the oyo, never really, I remit your mask, oyo. Dinner to plan, recommend my big dad. Unzi, una chat and ripatara every day, hey. And the one and the Kachila in a gang. Recupira percuto da mune estray. Matanga sema fani funge, azibonde matanga isu angantunge. Umetunga kumaka kukunu angatunge. Apanda isibisa nsinga siya ufunge. One moto mbrugwa ko izira. Shigenza jirutanga kuraji izira. Nduktosha chita ndukukupikira. Dute swaitika kupapa tangira. Ati wakachunga, wakaikuta. Messages on the size of Mtunga. Type hip hop, without the crop. Sandy pull like we rock, that's cheaper. Hey, Waka Juma, Waka Cooper. Messages on my size of Mtunga. Type hip hop, without the crop. Madadido, so it's going dot. Oi. Madede, kiri hiti mdimbo. Tata, kiri warku. Tata, azinaku. Tata, helano. When he was up the tune, get out to the Kana kuchida kunza pepili bomba demo. Atidi anochema mangwanara kusema. Rakandi kwa chekera kundempa va inenjema. Nekutini be Batman. Hey, shaitani de when he was kinda. Very kunditi attention. Newetino to dagodana. Na we may say, she Batman style. Shaitani budega shine. The girls them look me. When the one when the babai. She Batman style. Chaita the bodega shine. The girls them love me, hey for real. Pastor FM, what I know man, one attention. I saw me tell again. Uno, Wabada man, Wabada. So, if I don't of Sabadu, Inga wanda tununa mapes matatu, officer, mwenenge makuda she. Musanto mendu was vidu. Bandrugo to Isa za visa, Bandrugo to Isa za visa, Bandrugo to Isa za visa. Wizadi mecho ungetimi no gisa. So ha, iwe namo na tupu teki. Yoshikarini ndi sina maketi. Ndijira rapa sipa sina kabeti. Ndakuda kujozi maspageti tupeti. We are not rebel from there. We start the job. Soon is a tour around the globe. TK what you say, hey. And a jack thing when you see me the pan. Boy, make a marry dog, so I go make a marry dog. Make a marry dog, so I go make a marry dog. Around the Museko was a trapper in the ego. Fried the chicken red dog. Dilemma hopo andakacha vampiro. Direzi sub 10, iwa ma sub 0. Never at the direct can Peter say arrow. Dinenge Michael, enjoy mambo. Find the secondary back spin sema. Naunda chanuka kungebunu aripadaro. Banana bim dango, mabaniga msoro. Madedido, apadam miram. What's a new man say again? Per table, chimere bacon. Sorry, ari nice and no defender per level. Panamuchi arani story present a getu. So katervendo, hey, to the benza, papmeno.
Dameno, Pangwe, Pesha Badini, Nandina, Elo, Fina find a way, who will see my weight, Paga, wait, and away, unazingadi tira marjati pinda mkati nopika singi karati ndiri ngwarati manario gangstansi msalati izwa indoti indoda kusika levere kwa Escobar kupaula na benzi kana PM bra kupatera mataka ndakapina se bra you know what bra Champupu, Tanamatio, hope you feel me. Agasa is a gas, I gave a maguli. ba wera with the boo Yeah, man. You understand? Wabala to the police. is a Mr. Ting Tanaman. from lang Yeah, man. You got a magic hang around. mkuru G9. mkuru Yeah, mkuru kukata yoga Yeah. andi interview yedu itaifana ngeturangani muno ananan Mafana nge muri 3. ananan Madedido, Mr. Tinshan, na Spraga, Gina Spraga. ya asparagas takakundikana pane zvaitika pajeri Yeah, man. pake Yeah. but panapfuura ndomutura pajeri anditi enda nedare guru iri saka riri pakati dare guru ndi junior spraga futi Ubi. uyu mupano mukoma hamusi kunyatsosvikira simuka mukuru waona Okay, anonzi uyu anonzi junior ngema Junior Gamer. manex Okay. spraga futi saka Chimumbayo Ango- mai. Chimumbayo mukana amborera. Tanaman sempre ndimirorero. Ndingomba 2 minutes chete. Waize. muri bharira ridhimi pano uratoti dare guru Mbema ngawai pa mic. Tanaman, bata tune foot. Junior vanhu vanozviziva hadzi tiri magangster pasta rasta fasta titori mapasta kunge sprakata kurovawo disaster skiri takamaster manchester bull rese tichingoti rikati mafia rese ahoi poda nyama inodarika yezvibhoi vakuekta maindi yange ifu ai vari kuda zvimaraisi nezvimasai rikati mafia rese ahoi yeah man mawani ketepo Bata number foot. Simplex Music. Gema Junior hanzi ukanzwa vhoti changra manex watandiri muranex mumakex ndotaura rafunsi sina stress ndane ati nevaibi ndane mari sekomasiwa strife vari kuwanza maprat mapisenthat vari kutaura vanhu mamero havazive zvekutaura handifenda akapera hanchawanika mumpera ndosaka ndapinda namufile ngori skiliskili bang ndofamba ndine gang ndiri gunman paati ndakutedzera skeng nofie musanityire ndiri clear mangoma ambododhestema ndichamire ngori ndofamba ndine gang ndiri gunman paati ndakutedzera skeng nofie musanityire ndiri clear mangoma ambo Chiuna. so we mash up the place no mafia mayemke stope tinonyutsa unge dope hatikope kavaunyatiwarape amana inotambira kokwazira kuzudura kunatira kungapumeane kuti vangachaira vaimbe vanotau embinjiri komadzabate chipiki madedido so sendira senduze unokwederera komacharamba achienderera ndikobhega mafia kana atiradziya kunza vakundiziva kuti pandiri ndasvika kune vese vaipanika sori zvenyu ndasvika produsa masika its my time kazi andipengere kudombo kucrime ndokuda kuhita minister cape town kuwacha saila seslesalai this time asaka zvaizvezvi voisi ndinotemba nemi chitown nemi zvaizvezvi yaman King wacho vari kutoda. ya King manamba marowaya. spraga angoti hanzi chingoende nebhomba rangu Yeah, kana man. ndangokwayiwa zvotopera spraga aripo Yeah, man. King manamba marowaya akarekodwa here. amwe akarekodwa ngemafreestyle Angwa freestyle. yeah man Magaipa King. Thank you so much for coming through representing Junior Spraga. yeah man Junior Ngema, indeed. yeah Ndizo. Yeah, man. Thank you so much, King. Now. youtube junior ngema tiktok junior ngema facebook junior ngema yeah man follow mfano yedu Vari kubatika kwese Yeah. kuku. Yeah, man. Yes, sir. Now, let's do this. Tichipedzisa manje. Now, back to you, Mr. Attention, Namandedido. In terms of my gig, I understand that this Friday, right? That's tomorrow, and it's Friday mangwana. Munenge pa muri pa Mount Square, Zindoga Waterfalls, for birthday Ratanaman, nevamwe mamash babies ese. taimana tomuzoti vanhu pane mafanzi apa kujoza vangachinifeminira kuti vanongotofunga sina kuriko nhasi ariko mabhazi akatopaka kuzasi
Matomaona here King, matofonerwa mukanzi taifuka tinasi. Mabhazi anga atopaka nasi. Mafuma ndezve masasi apa chizi. Why birthday ratana man? Now let's talk about this weekend, Friday. Tati mune muri kubirthday ratana man. Bazindoga. Any other gigs that lined up per weekend? Yeah. Mr. Attention, I'll start with you. Inini weekend tiri pagwanda. Saturday then mangwana tina DJ Tanaman, Mamash Babies, Zindoga Things, and then Muscat. Panens pa Glen Bridge. Okay. Yeah man. Yeah man. Madedido, any gigs lined up after gig remangwana regwatana man? Bede Mamash Babies. Paneni mwere ma gigs amna per weekend. Regwatana man ndo to last azacho kutendwa. But tutotanga makuseni magiga. Ndo kwazvanoperera. Pachikoro pachi? Greenridge pa airport. Okay. Pachikoro makuseni. Ndipo Ndipo ka. Totati pange futi. Kupi? Wale tore kumane makuseni chine imwe function ya tukita. Inana mkoma ya tukita. Yeah man. Mangwana. Okay. Now regatipedzisa mwana. Now Mr. Attention, vanoda kukubata imimi for magig vanokubata ipapi? Ngatange tatara zvepa, are you on Facebook, Instagram, maybe TikTok? Yeah. Kana even contact number ya manager wenye anokumanager ndo zvadaro vanhu vanzwe pana. Kana arima social handles akanzi one attention. It's one nigga underscore what attention. Attention pese. Pese. Okay, yeah man. Yes. Yeah man. Then Facebook very different. Yakachiri kanzi Mr. Attention. Mr. Attention. Yeah. Okay. Then numbers I management is plus 263 783 034 734. Is a yeah man. chike wase bangale. Yeah man. Then Madedido. Vanoda kukubata King, vanokubata ipapi? Anodondibata. Andibatike ndopisa. Nobata moto ngapate moto iri. Better serious King. Vanoda kutonzwa vanokutsvaga ipapi because magig anenge akatokumirira. Munobatika papi in terms of social media number za manager. Nikeze inozoti wabata ma social media yakatorirwa nedanzunya. But takavhura manyowana nditi. Tine Instagram yakanzi Madedido official. Ne TikTok yakanzi Madedido official. Ne YouTube yakanzi Madedido official. And then Madedido official. Okay. And then number za manager for my bookings. Manager for my bookings. As my manager wabada na manager. Ini anonzi ma bookings, ma booking agent. Okay. Ndo ati now we are going to booking agent. Wataure number 0776 296 297. Okay. 0776 296 297. Ndio pamnobatika. Cash 2 0776 Yeah man. 296 297. Asino batu amena. Njia nikatobatwa. The Zim Danzo Overdrive on Star FM, sounding good all the time. It is 80 minutes before midnight. Well, Maita Boma King. Neguya Kuzim Danzo Overdrive. Mr. Attention, it's not the first time here. Even Madedido is first time which but thank you so much, my kings. Rambaye muchipusha mawex. Tatavara inini anazokuziva kuti ndikugadzire. Ini ndikugadzira EP yokumana muri yeZimbabwe. Ndikugadzira EP inonzi Titanic. Yay. Rukubuda pamberi papa. Yeah man. EP inonzi Titanic ine songs 5 panonzi Escobar. Escobar yakabuda. Imambo ndambozwa mchiro wa Escobar. Escobar yakabuda. Yeah man. Sara 4 asatabuda. Tine imwe na pati 5 mangoma. Yeah man. Ndarambizo mataura mastawo. Yeah, but still Sutungu zatarukuya. Yeah man, pa EP. Thank you so much, man. My guys, my Spaga, my Sibisa Zim Danzo Overdrive on a Thursday. Looking forward to my new projects. Matawara, Mr. Attention. I'm looking forward to project Matawara. Madedido EP Rago, Takari Media Management, yes, team. Thank you so much for coming through. And this Masimbisa. Nazuvumiza kuti pese pandasvika pane kamera ndikufana kutomboimba song EP yangu. Fanga inonzi Titanic yacho. But manje time atisina King. Munotozota utongomirira EP zvamai manje. Aiwa. Escobar matomboirovaka. Izvo zvita kutongomirira EP. Escobar. Mairova freestyle Escobar. Oh. Mairova. Saka izvo zvita kutongomirira EP King.
apo mukuru amatiti vanyimi but tana mana ati anzoke tana mana ati anzi chivaroira tichipedzisa mari yako naita mando maluva nazida kuita mejiki madanzunya kutiedza unge masandaki habebi oti uriro mendiki plus pesi uri fotogeniki waisa laiki tasvika voita paniki uyu mori uti pamdiki touraya kilikili pamaliriki mukati atakdo atakamandipa maiki levho rangu harijairiki kuchovha ngoma sendi kuchovha bhaiki nadhaiki mugumu ndakapfeka naiki ndanda kwadza ngoma amana kunonyudza fanika taitaniki fake people wane smairi yeplastiki waipecha wachitapa padariki atina tsungu hatipapariki amana kunonyudza fanika taitaniki fake people yeman chirikuya man ndachizwa chakaipa. Thank you so much King. Aiwa masimbisa chini maspaka tamirira kunzwa ipi otherwise bo. Man tana man 16 minutes before midnight on Star FM.